So Passion Java and Lily have finally announced their divorce. Let me just read what Lily posted. And after prayer, council, and much reflection, we want to formally acknowledge that our marriage has been legally dissolved for some time. This season has brought significant change for both of us. While our covenant as husband and wife has ended, our shared responsibility as parents remains. Our 3 sons continue to be our highest priority, and we are committed to raising them with stability, love, and intentional care. We want to make it clear that our lives, callings, and ministries now move forward separately. We are no longer connected in marriage, leadership, or vision. Each of us is pursuing the individual path and assignment God has entrusted to us. This decision was not made casually, it was made with sobriety, clarity, and conviction. Choosing peace does not mean endorsing the past, it means choosing wisdom for the future. As we continue into new chapters, we ask for understanding, discretion, and prayer. We also kindly ask that our names, callings, and journeys be respected as distinct and separate. Our focus remains forward on healing, growth, our children, and fulfilling God's purpose individually. Thank you for your prayers and for allowing space for grace as we both move ahead. Mugonzwa emphasis is on separate. Our ministries are now separate. We are now separate individuals. Our callings, we are going to continue separately. Mugonzwa emphasis yapiwa panapa. And she also said for some time, marriage yedu yakapera yaane time manje. It was dissolved a long time ago. Ndozvaari kubuditsa Lily panapa. And decision ika vakanyatsonamata, and it was like coming from conviction yaakawana kuti no, leave this man. Marriage hainangoerekana yangonzi yapera, ndozvaari kuclarifya panapa. It was done under prayer and zvakawanda zvakaitika pamarriage yavo kuzosvika azoti panapa tagumira pano. And ari kungoti changovasanganisa chete vana. Ministry havachasangana, hakusisina pane zvese, hakusisina anything that they would do vari two other than vana vavo chete. Moving on to Nia Passion Java, and this moment serves to inform our partners, spiritual children, and all well-meaning Christians around the world that Lily and I have officially dissolved our marriage. This decision was not made lightly, but with maturity, understanding, and peace. Though our marriage has come to an end, we remain friends and committed partners in raising our 3 beautiful children. We are both fully involved in their lives and will continue to co-parent with love, respect, and unity. Family remains a priority to me. Divorce does not change my responsibility or dedication as a father. Our children will continue to receive the presence, support, and guidance they deserve from both parents. We are also deeply committed to the callings God has placed upon our lives. This new season allows us to walk in those callings with clarity and purpose while maintaining peace and mutual respect. I ask for your understanding and prayers as we move forward in grace, faith, and friendship. The Passion Java. Murikuona kuti yaPassion Java ari kuti we are going to remain friends, we are going to be like, haasi kuona kuti Lily doesn't want anything to do with him, but iye ari kuti zvoni we are going to be loving. Kunge divorce yacho ichakontinue vari mashamwari, but ndosaka aivanza Passion Java to this extent because anga asingade kunyatsobuda pachena. Statement rake iri riri kuti handisi kunyatsorinzwisisa zvakanaka, and uye anyatsoti we are going to be separate, we are going to go separate ways. Akaona ndofunga kuti ministry yake ingatokanganiswe nemunhu uyu, because Passion Java hanga akuya futi online akuadvertise kuti Lily Java, please go to a church, what. Lily clarified kuti we are now separate ministries. Hatichada zvekuti uyu anzi ministry yedu yakabatana. There is nothing like that, because vanga kutokonzeresa confusion. Vanhu vakutobvunza kuti ko Lily anogotanga sei church iyo vaine church kumba kwavo kudhara. Ndofunga Lily akati panapa ngatichiudze chokwadi zviri kuitika. Plus futi vanhu vanga kuti Lily akaposta anything vanovhunza kuti ko iwewe chii chiri kuitika pa, chii chiri kuitika. Kusvika azoti I love you my Zimbabwean people, and aipa mahints andaitoya nawo panapa achitoti mahints aya muri kumaonawo sei, divorce yakaitika kudhara. As recently, Passion Java did an interview with Nana Zigo. He said he's still married. I'm just wondering why he was lying. I think more than 2 years. Divorce tinozoti inotora time kuti ifinalizwa. Tinozviziva tese kuti kana vaine ma-assets, kana vaine chi, it takes time kuti court izoita kuti vakudissolve. And then Passion Java, why was he lying? Kuti I'm still married. Kana kuti nyaya kuti papa sina mapepa.
angauya officially pamwe izvezvi ndo pakazoya mapapers, but divorce yavo it was like 2 years ago or so ndo patakatanga kunzwa makuhwa edivorce. Pese pese aingogara achingoti aiwa tiri right, pese tiri right. Makuhwa aya aita senge ekunyepa zvawo, atide kunyepera napati. Ndaigara ndichingoti where there's smoke there's fire, there's no way these people are still together. Ko reason yedivorce ndeyechii? Takanzwa zvedu kuti there was cheating, Passion Java kunyepa, zvese zvezvezvo cheating I think, and also he was abusive. Ndo makuhwa akabuda. You cannot say this is true, but takanzwa kuti nyaya cheating chaiyo chaiyo nenyaya yekuti he was abusive. Passion Java lost a good wife. Financial backup chaiwo mazuva ano zvakasheka, zvinhu zvakangotanga kungosheka mukadzi paakaenda. Asi if maprofesa achidai kuzoti isusu zvedu aiwa angangurwa mukomana atanga ndiye kungangurwa, atingagoti kudiko, zvakaoma. Passion Java is also too loud, and that woman pamwe anga akutoti murume uyu zvanga like it was just too much. Regai paakarambwa pacho akabva amira kuita loud, ndofunga ainyanyo vhengedzera stereo zvisingatomboite. Mukadzi uyu anga asiri for that. She wasn't an internet person. Pepe pane pamba imbotaura nezvekuti Hilary makaya akanaka, makamboona magadziko Hilary 10 makaona kuvakwa kwakaitwa musikana uya akanyatsoita. Mukadzi wake ono translated onzi mukadzi wake murume wake anyora zvakati in Shona, zvinoreva chakati nechirungu. Muchiremember kuti vanhu vaidaro futi, vanhu contributed padivorce apa church ended. Ministry akuda kutanga imwe Cape Town, but ndiani he's trying to start a ministry in Cape Town, but ndiani muZimbabwe anoenda kuchechi kwake? Who goes there? I mean, getiona kuti pamwe vanhu Cape Town vachabvuma kuenda kuchechi kwacho ikoko. 2 weeks back I came here nenyaya yemusikana wemurungu Hailey wainyenga kuchechi kwavo, and akatomuudza kuti marriage haina kumbonyatsomira zvakanaka, ndosaka ainyenga, but aimunyenga mumba. Musikana wacho ainyenga vanhu mumba, apa lili atori mumba mimomo. So mukomana uyu angangori nedrama. Passion is just a drama king chaiwo. Haminoti zvinombonyatsoitika paari. Ende apa muchato we4 million ended in tears. Visa irikunzi hapasina visa ranga rakatounganidzwa nemuchato iwowo, ende wanga usati wanyatsopera time yacho yekuti awane mapepa. Regai atambe nanaZigo, stress imwe haizonyatsoite zvakanaka. Regai agara ari kumapodcast anaZigo nanaSparks, taako kumunzwisisa, and ngaakumberegerwe ZANU-PF pamwe zvinhu zvingafambe zvakanaka. I think nemukadzi uyu this year was going to be their 10th anniversary vasangana or something like that, because in 2020 I celebrated like 4 years together, so it might be kuti this year was supposed to be their 10th anniversary, but anyway zvatadza. This time ngaanotsvage zvake wekushitungwiza, anga like but yokushitungwiza wacho ndiani angamuda futi? Anoda Passion Java, amen, I don't know, but kuchitungwiza mushona this time ngaatsvage slay queen wake waanogona kungotaimira kana ivo ana Hilary vakarambana nevanhu wavo. Handiaida Hilary zvekutodaro, anogona kungokwana ikoko, anogona kuwana kuchitungwiza. Kweiyo mweya wangu usina kuvaratidza here prophet kuti panapa mukutamba nemagetsi? Siyanai nazvo izvi zvamuda kuita. Dai vakatoavoida, dai vakatoseva even $4 million yacho iyoyo, dai mweya waishanda pavari. But anyway, who are we to judge? Now tinoti Passion, welcome back to the streets, but the streets are dry. Let me just warn you, the streets are dry. Maslay queen esayaya aiwa ane vanhu vane mari vamakasiya kuInstagram, vane vanhu vane mari, so the streets are dry. Iye akafeila second marriage, ada kunofeila yechingani futi, saka ngaambogare ikokoko. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya wasora subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.